Pane mashoko anotaurwa panapa, aiwa, tinoona kuti nyika yeZimbabwe, aiwa, yakakurukutedzewa ichiwana huchairmanship. Pane mashoko anouya achitaurwa panapa nevakomana, aiwa, veZANU PF, vana Nick Mangwana, aiwa, vachicongratulata mutungamiri wavo VaEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Ndisana mina mashoko abuda aitaurwa panapa, notibva usubscribe, ulike, uturn on the bell icon. Zvamuziva kuti, aiwa, Nick Mangwana ndo vakomana veinformation publicity. Anouya ataura mashoko ekuti, "On behalf of the people and government of Zimbabwe, I take over the mantle of chairperson of SADC with humility and grace. I look forward, Your Excellencies, to your invaluable support and drawing from your vast experiences and counsel as we advance our regional agenda for the benefit of our SADC citizen, President ED Mnangagwa." Saka aya mashoko anotaurwa naED Mnangagwa atiri kuona kupostwa naNick Mangwana panapa. Atinoona kuti mutungamiri wenyika pakana uchairmanship anouya achitenda, aiwa, mapresidents akanga auya achimupa uchairmanship hwake. Patoona izvi zviitiko zvinoitika munyika yeZimbabwe, tinoona munyika makazara macrackdown, toona munyika makazara vanhu vari kuuya vachitochiwa, vachiabductiwa. Zvataona kuti, aiwa, mavoices emacitizens emunyika yeZimbabwe akasilenziwa nekuda kwekudeploywa kwakaitiwa maarmed forces avo vakanga vathreatenwa kuti mukangoda kukonzeresa any crackdown, aiwa, munochiona vakomana. Tinoona kuti kune vamwe ava vari against this ruling party vakaita, aiwa, senyika iri to our north, vanova vaHakainde Hichilema. Hichilema akabva ati, "Inini handingambowe ndichiassociata nevanhu vakadai." Ndobva asina pa zvake meeting, ndobva anoatenda arural commemoration yematraditional leaders, yatikaona kuti akanokoshesa matraditional leaders achichadza kuuya aizoita panapa achizopa uchairmanship hwakakosha. Asi unoona kuti, aiwa, akanyatsa kuona kuti izvi handingambozviatendi. Ndikutudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi, aiwa, nespeech yakadeliverwa nemutungamiri wenyika on the SADC summit? Pinda mucomment section medu kutudza mafungiro enyu. Musanosubscribe, kulike, turn on the bell icon.